ndazwa kunokana amadzeva mukadzi wangu achitonetseka kuti kumumandi vandindape hanzi ndanzwa nekudini asi nekunyengwa nezvinyengwa saka akakupai kamuti but kamuti akashanduka ndazvitoma kamuti akawa aiti munokaita sei aiti munokapisa uchidedzera zita remudzimai wavo ndomaiti akandiita kamuti akakapisa kudedzera zita remudzimai wavo. Vadiva vateereri, kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Ndinokukwazisai mufaro. Zviri sei hama yangu? Ndinofara. Ndiri kutaura nani zora nhasi? Ndinonzi Ignatius Nyatsanzi. Alright. Unoona dzekuti tiri pahauna Ignatius Nyatsanzi. Ndaita zvekuvavhima kuti tichiita follow up yenyaya yakabuda kwachifu Mutaso. Mungambotitaura kanhoroondo kenyaya yacho ngezvakaitika? Zvakaitika mukuru wangu ndakaendawo kune munhu wabasi kunyika dambudziko kangu. Alright. Achibva andito zvakandipa kuti yamwe vandipa kamuti kakandipa kati dedzera zita remukadzi wako uchidayo uchipinda mubani mumashure. Ndakasa izvozvo pandazongoona hope dzakuuya manje kamuti kayakapanduka. Pana kuona kanhu kakapanduka kamukuru wangu ndakazongoona kuti zvinhu zvadhakwa. Imi nje maimboda pamakaenda kwaari munhu maida chinangwa chenyu chachiri chekuti zvidii? Ndakanetsana nemudzimai wangu pamba. Ndikazoone muzukuru wangu ozi shamwa ndine munhu anobatsira. Anobatsira kuti munhu adzoke pamba. Pataenda ikoko nemuzukuru wangu vandipa kamuti kai kakandipa kuti shamwari munhu anobatsira. Pasina kuzoona kuti mwana atamiswa. Ndautorota dzimwe hope dzimwe dziya dzekuti kana ngoma chacho chamborareki. Mudzimai chana nhasi andonetsa kuti shamwari ndazwa kunokana hama dzemukadzi wangu achitonetseka kuti kumumandi vandindape hanzi ndanzwa nekudini asi nekunyengwa nezvinyengwa. Saka akakupai kamuti but kamuti akashanduka ndazvitoma kamuti akawa aiti munokaita sei? aiti munokapisa uchidedzera zita remudzimai wavo. Ndomaiti akandiita kamuti akakapisa kudedzera zita remudzimai wavo mangwana anofuma apa. Ende makatoita izvozvo angataura? Sasa izvozvo anozoita saizvozvo anganitaurira izvozvo ndikuti vamwe ndiri wabatsirika ndizoziva kuti ndikurealize. Saka zvakazopanduka papi zvakazodhaka? Pakamboita sondo here apangoita wiki ndakatoona kuti mukadzi asi akadzoka hana ndane 2 years nehalf ndogara ndiri 1 pamba 2 years nehalf ndiri ndega pamba mukadzi anodzoka. Saka kwaari ikoko mukadzi ndopaari kuti pane zvinhu zvikutomusoma because ndifunga pakudedzera zita kwandakaita kazvakatanga kutoteera kuti uyo wangu. Ndonyaya iri. Alright. Saka pamakambozodzoka here kuna madzibaba wacho kana kuna mubatsiri wacho muchimutaura kuti chimuti chawakandipa chatochidhoka? Ndakatodzoka ndataurirawo mhuri yekumba kwangu nekuziva kuonawo nyangadza zvinhu kuti wegaka uzongotaurawo nemhuri. Mhuri ona ndozvandakaita but mahwani akatangisa. Saka mhuri kacho ngatimudaidzi akashedzwa akauya zvechokwadi kati shamwari urikudei kuti zvinhu zvako apa mukomana kutaura kuti pane zvinhu zvawakamupa udii akati kwazaiwa ndipe 200 mukachema kwazaiwa tikwanisa kuona 100 ndatsvaka 100 kuti amutambidza ati zvinhu zvangu ndatora asi asina kutora haanauya kumba akauya asi akati zvinhu zvangu ndatora angoti yogeza tenge mukaka siteremilk vatenga siteremilk ndimwe mtu wakaiso kazigeza nemvura iyo zvangu zvanditera ndabuda panapa asi hapana chitakaona chachinja dambudziko rangu garakudaro. Ndazokudza nyaya yangu kwamambo Mutaso ndopakazokwaza mari yamakandipa ngetsoka ngefamba hangu kwendaya panapa asi mari yetsoka iyo mandipa iyo ngetsoka. Saka ndazokudza kwamambo nyaya yangu kwamambo akataiwa kongomana hauva nyaya kuti mungomana wakazaya dabombe nhatu kazaiwa wakambopiwa nyaya wakapiwa kazaiwa ngetsoka. Mambo akataiwa
aito munhu apotera ngachitsvage futi yetsoka yacho yakapiwa iyoka kutori zvinhu zvako kana unosikwanisa kuzvitora zvinhu zvako saka yangu mari ndakatumisa kwamambo 100 chekazi uya nangenesi tazoda akatora here kana kuti mamiriro kuti achizotora tamiriro kuti azotora zvinhu zvake miriro kuti achazvikwanisa kuti achaziva. Saka kune mudzimai wenyu anenge achiti chii chiri kunyatsoitika kwaari? Une mudzimai makasonyepereva kwazi handirarimo kwazi handisimboraramo kwahandisikwanisa nomborarawo kupemba ndingonyengwa ndichotunhu azitetutungani tukomana kana ndaikakata hwanekati nami vakatopinda zvichinjana hwanekatwiri twiri aiwo kana mwana mukadzi wamumwiri angaendawo nezvaita zvineziva otonamerwa kuti ashua mahwani madzimai venyu vari kupi kwacho? ari parori pabarara parori. Saka vanozombodzokao kumba vakutotyawo kuti kune kutotya watoti wazi kumba kundodzoka asi tanga kugarisa zvinhu ngazvibviswe kumba kwasi kakatobviswa nhasi kumba kundotoya musvachiro. Saka zvinhu izvi makatoona kuti zvakatoita wesi zvinenge zvatowesi manje. Ko muzaya akakunyengedzai kuti ngatipiwe kamuti uyo akabva afa uyo abva atotaura kwazi ndini ndamuraya wachata chidhoma changu futi musaya wangu akakuendesai kunganga wacho akabva afa akatozi ndini ndatomuraya futi achata chidhoma changu kwazi wasara ndiye dotouraya iwewe wacho andikatotaura wasada kutouraya iwewe ndikati ndinozokoti mana ndibvunzo kazamana nyaya yako kwidzoko ndivanozviita shuwa unotourayiwa ndiye munhu. Akafa seiko muzaya wenyu? Akamborwara ukanaaaanerwa vaguka gumbo ngetumbu vacho pamunera gumbo varaguka vamuda kuti uchipatara ungoti gami kuna munhu mbaatofa. Saka hei muna promise kozi iwo ndo asara ndiye murume kwazi iwo ndo asara ndikati ndikafaona wangu wacho wadiki kati ona iwo grade 1 grade 2 ngoche form 2 wanchirwa nani ndafa manje. Sindazongoti munhu andipoza ngozi achamwanya yakwizoko nokunobatsirika sindazongoti akandikwidza ndibatsiriwo kozi munhu ane zvodo unyarama zvakaitika zvino zvaitika but mashobvuka pachena kuti pamwe unobatsirika kada kuita zvinhu zvako uri hwanika anokanonga wakaoma shuwa nditoti mahwani ngoma mahwani apa panopisa panomira mushe. Saka imwe opera yamungada kune vari kuona kana kuti kune vanoita nezvemutemo yakangomira sei? Because kana zvenyu ndikuona kuti nyaya yacho kesi yane nguva yane nguva uko madzimai ari kungochema imimi wacho muri ndakuonai muri baba saka kumba imi mukasvika muri nyengwa here imazvinei unogona kutozwana mupama chacheya mupama manje mbama ichibvepi mhepo kungoerekana wari wamba ushamisika uri kochi chirimboitika wapinda mumba pandiri hangu kuno kusoka asi but ungopinda mumba koma mahwani manje baba saka panotambira hangu kutaundi unoti ndiwaraihono vamwe ndimo hanguti pamwe ndikazonyanga dzosvika ukazema 2 unobatawo nehope 1 hour unongopatika wobuda wodi wofamba hapachatogariki asi vamwe vanogarawo zvakanaka papa dzimwe hama dzangu hazina problem imimi ndimi chakangonanganazoziwe indone dambudziko mahwani. Saka murubatsiro rwamunoda chairo nderupi kubva kune kungoti iwo mukuru wavo vatore zvinhu zvavo zvechokwadi murarame upenyu rinomawa angabvura apfeke zvinhu zvavo muri basa rendodawo kana asingazvigoniwoba kana pene unokwanisa ndipo rubatsiro rwekuti paitsvagwe umwe munhu unokwanisa kuzvitora zvitoro zvibviswa because maonero aindiri kuti hanga uyu unenge asasakwanisa kuzvitora murume haachakwanisa kutora adongoya mari anenge autotorage mari basi ndoma zvake zvake pamwe achizvikwanisa menhu kana izvikwanisa chaona
kuti paruzi namamudotore kuti anotora. Akanzi azozvitora rini? Nhasi ndopazi ari kudaidzwa kuzi ape mari ndakaendesawo. Saka ndichazoupdatwa nevakomana kuzi ari kuya rini. Sina zvangu zvacho kuzi ari kuya rini. Asi anofanira kuya pamba. Anofanira kuya pamba. Zvinhu zvake zvotorwa. Zvinhu zvake zvotorwa. Tinoromba asi ndinoimba kuti zvakanaka. Saka kune vana venyu havo vari safe, hazvisviki kune vana? Kune vana ndichaziva hangu basi. Vana vakaenda namadhamu? Vana nemukadzi. Alright. Saka muchazvipa mhafuti? Mukuru nhamo yamaona. Mukoma zvinhu zvakagadziswa zvakanaka zvikaizvi. Kana kune muprofesa kanomboendiwa. Hamutsikiyo? Handimbotsiki koba. Bhozi nhamo ndabata ika mukuru. Ndichambodini mukuru. Asi kare maimboita zvemaprofita kana kuti kwakazongotangawo ipapo? Kwakangotangawo ipapo ndatonyengedzwa nemuzaiti kozi anobatsira mukudhakwa. Mai tinonyengedzana mukudhakwa kozi mbaiwo ubatsirwe anobatsirawo. Basa rwacho mukuru. Ndatambudzika. Ndapotseka mukuru. Ndatambudzika. Zvakaoma. Zvinombonimirira zvakanaka. Aiwa. Sezvo pachine process yekuti paroda kuitwa action, tinovimba kuti muridzi achitora zvinhu zvake, imi morarama upenyu huri normal. Upenyu hwenyu husina kuchema kunyanya, nekuti vanhu vakawanda vari kunyanya kuchema nekuda kwezvinhu izvozvo. Handiti ivo vanogarepiko mubatsiri vanowanikwa? Ari apa pamhiri paNyandoro apa next road police family pacho. PaNyandoro apa? PaNyandoro. Alright. Vanowanikwa. Thank you so much. Zvafamba mukoma wangu.